Welcome back pano pa Zimbabwe Confession tinochingamidzai nemufaro chaizvo tenyatsa dambuko pakurayiwa dzatapiwawo nevamwe vateereri varoda kutimboparura nyaya dzavo regai ndikuverengerei nyaya yavo. Ini ndiri murume ane makore 45 ekuberekwa. Ini upfumi hwangu hwandakaita ndakaita upfumi sekutamba sekuseka. Idzo dzin'anga dzandaitawo nowo paFacebook ndichitoseka nditoti pamwe hazvibatsire. Neimwe n'anga yandakatevero yandakafollowo paFacebook ndoyo yakabva yazondionesa ndobva yandipo kwanza ndobva yanditi ndinofanira kusvika mukati menzvimbo yayo yainogara yainobatsira vanhu iri. Ndakasvika uko kunzvimbo yaibatsira ndobva asvika ndobva ataura nhauro airipo pakuti ini ndikukwanisa kuita upfumi. Akapatsanura zvakasiyana siyana kuti pane upfumi hweropa rinoda ropa revanhu kwoita upfumi hwekuti haukwanisi kutora ropa uye upfumi hwekuti unogona kuita semushonga wekuchenura mushonga wekuti unongoita laki chete nekukwanisa kuitawo upfumi hunoburikidza nekubatwa kwemhuka inoNdakaromba yaizogadziriswa nemushonga yomumhingaidzwa kuti ugokwanisa kuita mupfumi. Zvino ndakabva ndazosarudza zvangu kuti ndikwanise kubata mhuka inoNdakaromba woita zvavanoita kuti zvinhu zvifambire kumberi. Sekuru vava vakabva vandiudza kuti asi mhuka inoNdakaromba inoti nesei kuwana. Asi vakabva vanipo link remunhu andaikwanisa kubata aive kumaunt Darwin ndiye wandakazoitawo madeals naye. Ivo vakabva vandigadzira zvinhu zvacho zvezuva iroro kuti kukwanisa kupedzisa kana ndichinge ndawana mhuka inoNdakaromba. Takabva tasimuka ndobva ndaenda kumaunt Darwin kwaiva nemunhu wacho. Takapedza kuweki tichitsvaga mhuka ikako. Taikatsvaga usiku nekuti karonzi kanofamba manheru uye kanonzi kanofamba kachidonhedza ropa. Taifamba tichitsvaga mukati mumakomo. Mumwacho maitotyisa zvokuti dzimwe nguva ndaitombozeza kuenda asi aitozongondishingisa uye pane mushonga wataipfungaidzwa waidonhedzerwa mumarasha tobva tapfungaidzwa uri chudzi zvokuti tichengetedzwa kubva kuzvikara uye mhepo yakaipa inenge izere mumakomo. Takapinda zvakare yava next week achaitevera. Taifamba tine matochi edu mahombe tichifamba tichitsvaga mapako nemukati mumateme uye taive nematochi ekuti taikwanisa nyatsovheneka nekuti inonzi painofamba inenge ichidonhedza ropa. Saka patakatenderera takazokwanisa kuiwana tateedza madrops eropa ataiona takatozoiwana yainge iri muzasi merwizi ndomha yaiva makanga mune tsanga. Murume wandandinaye ndiye akaibata ndobva aitakura ndokubva tadzokera kumba. Ndakabva ndazoitakura ndobva ndadzoka naye kun'anga iya ende yainzi inofanira kusvika iri mhenyu. Takasvika n'anga ndobva aita mashopeshopo ayo ndobva akwanisa kuigadzira Sandawana iyoyo ndobva azondipa zvakare pandichiendai munodzosera pamakaiwana uye muidzosere exactly time yamakanoitora. Takadzokera kumaunt Darwin ndobva tanoidzosera patakaitora exactly panguva yatanga takaitora manheru. Ndadzoka ini ndinoita zvekutengesa masefa. Ndakazoti ndiri pakati pekusenza pakatongouya mamwe maagencies aive makambanies emahardwares. Ndobva wasvika ndobva watanga kutoorder zvinhu zvangaka zvakawanda pabasa pangu. Vakandipa order yezvinhu zvanhu zvakatowandisa zvokuti ndakatozohaya vamwe vakomana vekuti vatibatsire kuti tigokwanisa kudeliver masefa iwayo. Masefa ataita isu aiva emuzvigayo. Zvinhu zvakatanga kutondifaira ndakakwanisa kutowanawo malingi ekunohodhawo masefa kunze kukata sekunana Zambia. Kusvika pari nhasi iko zvino ndakatozobudirira ende ini ndiri kutenda pachinyakare chedu chemakuru atakaita. Ndomamiriro akaita confession yangu.